aiwa nakudanana kunze komana mukomana ane 3 hours akamirira munhu wake maiziya 3 hours ari pabus stop maiziya achipromiswa ndakusvika maiziya awa bhebhi razouya zvaro but aiwa achikomana ndifunga muona tichitofara chachanzwa nekumira zvese neexcitement yekuchaunochi bhebhi rake maiziya aiwa mukomana ari kumhanya aiwa afara mukomana akanzwa nekumira maiziya saka mukomana apromisa bhebhi rake kuenda out maiziya angoti bhebhi ndambokubuditsa nhasi maiziya tichitombonakirwa tichine mari tichidya mari ngatifarei bhebhi ndiudze anything chaunoda bhebhi ndinofunga kuona zvese ari kupushwa ice cream akutengerwa avo vari kudyisana chichii maiziya aiwa zvese vari kuita maiziya akungonzi anything I got you maiziya saka musikana abva adzodza mukomana kuti ndoda mari yekuenda chi kwaSaintfloew kubhama kamusi Saturday kapa uyo apiwa mari $100 aiwa mukomana akupiwa rudo parodhi ipapo because abudisa mari yekuenda kwaSanta ndisanta kaSaintfloew mukomana musikana afara zvekusvika pamukomana rudo parodhi ipapo anyways musikana akubaya pa10 chichi maiziya but amene kuti munhu anaendiani maiwe mukomana asvikira maiwe maonekwa mari aitorwe apiwe kuenda kwaSanta maiwe apa vakomana vako munzwirewo tsitsi kana vakomana hanzi ndiani aiwa arotojamuka chakwari iwe musikana abva abvunzwa kuti ndiani zvikanzi aiwa ibrother yangu nditsano vako mukomana akuchira manje akunzwa kunyara manje because abuda offside zvikanzi aiwa ndikupai futi chi mari yekuenda kwaSanta kana muchida futi tsano maizi tsano nekudo Santa ka obviously anongotambira maizi zvikanzi aiwa haikwani ndikandikupe futi imwe vapiwa zvikanzi ana tsano ndikuda futi imwe madrinks chichi zvikanzi ei manje mari andasara nayo yeRent but kunzi saka katende mwana sikana nguvana manje nekudo bhebhi kaabva atongobuditsa abuditsa futi 100 zvikanzi aiwa mina nditokuwedzerai futi nebhiya rekutomwa ikoko because mukufanira kujamba mukomana maiziya because bhama raSanta harisibo maiziya aiwa tsano vafara vakabaya bhebhi manje harakunzi kuiona shamari yangu yeRent yaenda kandikuida maiziya mine ndifashita sei but uyai kwaubva mulonchi mawana aya